Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So pandakapa cousin sister yangu t-shirt yekapa iyo yandainge ndatenga kumaRaverstad, ndakabva ndatanga ndaenda nayo kunoigadzirisa kune umwe sangoma wemuno muSouth Africa. Ndikabva ndazonzi ndinge ndichitsvaka munzwa wemuti wemupangara, in which ndakazotodanana nevamwe baba vandainge ndisingatombodi mufunge zvenyu, kwava kutombotiza marriage, kwava kutomboenda kunogara kune rimwe prazi. Handidi hangu kutaura nezita mukoma. Ndakaendako for about 1 week uku kumurume ndichimunyepera kuti ndainge ndanzi nemurungu ndinge ndichimbogara kubasa since vainge vaenda kuvacation. Apa ndainge ndichingovavarira kikikiki kuti ndinge ndichiwana munzwa wemupangara. Zvino kumadheudheu ndaizowana kupiko nai muti wemupangara. Saka iye cousin sister yangu akabva achizoita cancer, breast cancer, kwava kutofa paya. Ndiyo confession yangu. So inini ne cousin sister yangu tainge takagara takavengana kubvira kare nakare, but nekukura I think iye akabva achizongoitawo maturity iya yekuti even though we share different mothers, but what matters is that we are just the same blood. Mukomana chindokubva achizotanga kuwirirana neni, uye ndiye akatotangawo kutouyawo kuno kuSouth Africa. Saka akamboya kuno kuSouth Africa ndokubva ambogara nemurume wake, vakabva vachizoparadzana zvavo kwava kumbodzokera kumusha. Ndakafara chaizvo because nhamo yakaita kumushuura mukoma ariko kumusha. Ndivo vaya vekutoti taitotiwo kana nguva yakwanawo yekuti tinge tichimbodzokera kumusha taitozotovafonera zvino tava kuda kusvika tobva tati ko muri kuiteiko, ko madima tsvaka chingoro mauya kuzotigamuchira isu veJoni. Zvechokwadi waiona munhu akaita kusunga rwukuzambia nerwukudhuku apa neiko kutsvuka. Zvino munhu akatsvuka hazviiteka kuti ange achizotambura kana akagara arohwa nenhamo. Zvino zvinenge zvava kupisa tsitsi. Vobva vauya paya vobva vatibatsira. Taizoti kana tapedza kurongedza chikafu chedu tobva tati chitoraiwo chimunyu ichi, chitoraiwo 2 kg cheshuga nechibhaa chesipo, otherwise mungakuvara nenhamo. Naiko kuzora malemon, takanzwa kapaya muchiti mava kuzora malemon. Chitorai Vaseline iri ndaita kumutengera riri 5 liters chairo revaseline zviya zvekutongomushotesa. Saka ndakabva ndachizodzoka kuSouth Africa mukoma, but mwariwo vanongoitawo zvinhu zvavanenge vachida panguva yavanenge vachida. Paya munhu kwava kuti ndawana basa. I tried to discourage. Ndikabva ndati iwe ungaswera uchitsvakirwa basa nemurume, ko munhu iyeko akauya kuno kuSouth Africa akakubhinya akati zvino sisi ndoita sei, tarirai vana ava vandinavo, tarirai muone kuti ndiri kutambudzika, ko iwo maundero. Ndakabva achizoti sisi ndava kuuya. I discouraged mukoma, ndikati iwe uchaurawa akabva handiti sisi ndikangosvikawo ndikaona kuti situation inenge yakadhakwa ndinongouya kwamuri. Ndikati iri bo, but plan yangu yainge itori yekutoti akasvika ikoko akaona kuti zvinhu zvinenge zvakadhakwa. What I was going to do ndezvekuti ndainge ndichazongodzima foni yangu. Akauya kuno musikana akabva agara nemunhu wake. Pandakazoendako mukoma kwacho kwaainge ava kugara nechikomba chake ichocho chitsva, ndakaseka, munoziva kuita kuwira pasi nekuseka, but noti ndichiri kumba kwake. Ndakazoti ndadzoka ndakaseka zvokuti ndakasvika pakurohwa nerimwe bayo kumusana. Ndikati kuinga wani zvandichafa ndikasiya vana vangu vachitambudzika mukoma. Kweicho chimubhedha chacho, chimubhedha ichocho chaita sekunge chinochengeta kana mazai enyoka, kuita sekunge chinhu chakangonhongwa. Rainge rakaita kuti nyena zibhesi remubhedha. Ndikati kaka, ko ndo mibhedha inowanikwawo muJoni? Apa ndainge ndichingokuvara nekuseka zvangu mumwoyo mangu. Ko iwo machira kuita sekunge akangonhongwa kunge machira ananyaupi. Then ndokubva vanhu vazoshingirira vakagara vose. Ini ndainge ndisingaendeko ndichiti zvimwe kuda ndinokwanisa kuzotapurirwa mweya wenhamo. Zvino vakazoti zvino vashingirira nacho chimereji chavo chemuJoni. Mvesi kwava kuwana basa 1-2 munhu ava kutotanga kutoonekerawo
ndo pandakabva ndachizobatwa nemweya wegodo. Ndakazoenda hangu kuMarabastad nerimwe zuva, pane zvadaige ndichida kwava kuwana katisheti kangu kainge kakanaka kekapa, ndokubva ndazokapfeka ndikabva ndazokaisa pastatus. Akabva ati sisi tisheti iyoyo ndikuida, please ndipewo tisheti iyoyo. Ndikabva ndati no, it is fine, ndichazoenda ndobva ndazonokutengera. Komanachi ndakati ndiriko kuMarabastad mushure mekunge ndatenga tisheti iyaya, ndikabva ndabvunza mumwe madzimai ndikati, madzimai, ndine munhu wandiri kuda kugadzira, munokwanisa kundibatsira here? Vakabva vanditi inini hangu pari zvinozvi ndine minamato yangu iyo yandiri kuita, saka ndinotya kuti ndinokwanisa kuzozvikanganisira minamato yangu, because handifanira kuti ndinge ndichiita zvakashata kana kubatwa nemweya wakashata, but ndinokwanisa kukupa umwe sangoma. Mukoma ndo pandakabva ndazopiwa umwe sangoma. Ndakabva ndazoenda kwaari ndikamuudza kuti paiva neumwe mukadzi ainge achida kunditorera murume wangu, saka ndainge ndichida kuti munhu iye ange achizokuvadziwa zvikanzi hapatomborina kana problem. Ndo pandakabva ndabhadhara. Mushure mekunge ndabhadhara tisheti iya ndakaisiya ikoko. Akabva anditi chitsvaka munzwa wemupangara. Komanachi ndakahasela kuzonosvika ndichizongobvumawo rimwe zimufesi rainge ragara richingondida rekumaparazi kwava kuenda kuya kwava kunogara. Ndaiti kana munhu aenda kubasa ndobva ndapinda musango ndichita sekunge ndikuda kuenda kunozvibetsera kuita sekunge munhu uchatemwa nenyoka uri busy uchingotsvakana nemuti wemupangara. Ndikabva ndazowana minzwa yangu ndikairongedza mukahandbag kwangu, kwava kuritiza zibambo riya apo raigara riine mari yarinenge rakaviga mumba. Ndakakaba ka5,000 rands. Ndikabva ndadzoka zvangu kuno kuJoburg ndikarakidza murume ndikabva ndati iyi ndo marika iyo yandashandira murume wakafara chaizvo. Mukoma tikabva ndatotenga kadeep fridge kedu ako katakazoendesa kumusha, ndokubva ndachizomupa tisheti iya. Ndikati iwe, ndakatoenda kubasa ndikakanganwa kuti ndine tisheti yako, uya uitore. Wakauya ukaitora sezvandainge ndakaudzwa nasangoma kuti tisheti iyi ainge achifanira kuti ainge achizoipfekera mumba mangu. Ndakabva ndatombodzinga murume mumba ndikati iwe chimbobuda panze, mainini vari kuda kupfeka. Ndokubva apfeka tisheti iya mwoyo wangu wakafara chaizvo. Ndikati tsvatu waro zvangu zvaita. So mukomanachi akabva achizotanga kurwara kusvika achizotanga kuora mazamu. Vakazama kumbomacheka mazamu awa, but wakazoshayika zvake nebreast cancer. That is my own confession. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Kunze uko kune vanhu vane moyo wakashata akomana, asi ndiyo confession yavo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndinoda kureurura kuti ndiri muprofita uye zvekare ndinobatsira chaizvo. Ndine 37 years, asi dambudziko riripo pandiri nderekuti inini ndine shavi rechihure uye zvekare ndinoitira varume vanouya kwandiri munamato yekuti vange vachizondichiva. Komanachi, kunyange ukanzi wauya nemurume wako, kana ndikangomutarisa tikangotarisana mumaziso kudai pakangoita connection, so ndikangoona kuti murume wako anoita sekunge munhu ane mari, mukoma, ndinotosarudza kuti ndinge ndichitokuitira munamato wekuti iwewe unge uchizotorambana nemurume wako. Ndo zvandiri ndabetserwa nevarume vakawanda, I mean pambedha chaipo. Vamwe vaitoti iwewe une shavi rechihure randiri kuda kubvisa pauri, asi munhu ega anosvika pakuita give up kuti ini handichazvikwanisi ini nekuti wazondinyanyira wava kundikurira pamasimba. Mukomanachi, ndine shavi iro randinonzi ndakasiyirwawo nevamwe vatete vangu ivavo vaitawo zvekupinda mumabhawa. Vatete vangu ava vaidanana kunyange nevaimbi vakaita mukurumbira kudhara kuma1990s. Vaitombokempa pamba pavatete vangu tichitoenda tichitonoona vamwe vaimbi vatisingakwanisi kutaura nemazita. Mukoma, vatete vangu vainge vari pfambi guru remuHarare, saka vanonzi ndivo vakazondisira shavi racho iroro rechihure. Iniwo nekuzongokurawo ndichinamata ndakazosarudzawo kuti ndige ndichizoitawo muprofita, but shavi iri riri kuramba richingonditeverera. Ndine nyora nenyora dzandiinadzo kune dzimwe nzvimbo dzandisingakwanisi kana kukuudzai dzandakatemererwa navo vatete vangu ava. Zvino ndiri kutsvakawo umwewo anokwanisa kundibatsira, but ndakandichida kubetserwa nemunhu
wechimunhukadzi, because dambudziko riri pandiri nderekuti shavi iri rinozotokonzeresa kuti kana murume uyu anenge achida kundibatsira ari muprofita anozotokumisidzirawo ava kutondichiva, ende ini manje ndinobva ndatoluza control munhu iye, ndobva ndatomuudza kutoti zvose zvauri kufunga ndiri kuzviziva, chii tinge tichingoita, ende kana tikangogara taita haana kana zvaanozombokwanisa kundibatsira nazvo. Saka ndaneta nhamba yevarume avo vandarara navo handichatomboranga riri. Kana mukaposta ndiziviseiwo zvimwe kuda pane vamwewo vanokwanisa kundibetsera. Pari zvino ndigere hangu muno muJoburg. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangooma nazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. You have to pray kuti no matter what you will never go with your husband muchiti muruda kuenda kunobetserwa ikoko. Rekezai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ininiwo ndakaroora mukadzi akanaka zvekuti haatomboite sekunge anobva kuZimbabwe. Ndikuda kuenda nemwana wangu kuma DNA, asi ndinotya kumuudza mukadzi wangu uyu because ndinomuda, akanyanyisa kunaka, akandida ndisina chandinacho, iye atorioneka basa kakanaka, saka ndinotya kuti ndobva ndazozvikanganisira, plus ane permit, saka zvose zvatinoita tinoshandisa zita rake. But mwana mukoma ndava kuona kuti haana kana mafeatures akafanana neni. Ndaimboti zvimwe kuda akafanana namai vake, but nekukura manje ndava kuona kuti hakuna wekudzinza kwavo akafanana nemwana, uye zvekare hakuna wekudzinza rekwangu akafanana nemwana, saka mwana uyu akafanana naniko. Apa ndinotya futi kuti ndinge ndichitaura nezvayo nyaya iyoyo, asi ndine imwe hanzvadzi yangu uyu akambotifunira kanditi iwe mwana uyu are you even sure kuti mwana uyu ndewako? Ndikati sisi munopenga imimi, mava kuda kutondiparadzira marriage yangu iri kunyatsokuflowa zvakanaka. But I was hurt deep inside because ndaifungidzira kuti ndini ndega ndinozviona kuti mwana uyu inini naye hatina kufanana. Zvino ndoitawo sei? Ndanga ndichida kuti ndige ndichienda nemwana uyu kuma DNA, but ndiri kutya kuti ndinozorambwa nemudzimai wangu. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we, but I am pretty sure kuti kana mukataura navo vekuma DNA vanokwanisa kukubatsirai even if muchida kungozvitesta imimi nemwana wenyu. I'm sure kune avo vane ruzivo, you can tell us in the comment section. Even vana Landsnet Laboratory muno muSouth Africa ndizvozvo, handiti kana kunana Clicks munongobuda zvine mwana mungoti ndoda kumboenda nemwana kumall, mobva matongosvika paClicks, mobva matoudza kuti muda kuita DNA, kana kungoenda kuLandsnet paya iri weekend motongoti anda kumboenda kustadium kunotamba kana kunoona bhora, whatever mamwe mahobbies enyu amunoita. Matosvika kwekwe mobva matongoenda kana kunana Landsnet paya, mobva matongoita ma-DNA test. Haminowo kuti munozviona sei vedare, but hanzi namukoma ava ndinototya kana kuzotoziva ma-results. Zviri nani here kuti ndige ndichingorarama hangu ndiri murima, mudzimai uyu wakanyanyisa kunaka kani, iye ambonyanya kunaka zvakaita sei naye mukoma. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma nashi, ininiwo ndoda kureururawo, ndiri murume uye zvekare ndine makore 40 years ekuberekwa. Ndini wevamwe vaya vavanoti mbinga. Ndiri mbinga uye zvekare ndine mari mukoma, ende handivhunduki kunyange mukadzi akanditi anoda mari yakawanda sei. Asi chandinongoita ndechekuti kana nguva yakwana yekuti ndinenge ndichida kukuchekeresa, usually if we date for a long time ndikaona kuti unenge wava relaxed, pane nguva yekuti sevanhu vanenge vachidanana munosvika kana pakusheva nachaiko. Saka ndobva ndazokusheva apo paunenge uri kumba kwangu. Handina mutemo wekuti tinogara tose, kunyange tikanzi tadanana sei ndinokutsvakira kwako kwekuti unenge uchigara, ininiwo ndichigara kwangu. Saka ndinobva ndazosheva vhudzi rako rekusika rudzi kwako, ndinobva ndazoritora, ndobva ndazoriomesa. Mushure mekunge raoma ndinofanira kuti ndinge ndichizoricheka cheka kuita tumapisi, uye zvekare ndinofanira kuti ndige ndichizoseva naro sadza
ndinoseva naro sadza kwemazuva 4 ndichiti pashoma nepashoma ndichiseva naro until 4 days, then iwewewo unenge wava kuzoshandisirwawo zvipo zvinenge zviri pauri, ndo zvinenge zvava kundishavira ini zvichindipa mari. Saka izvi hazvigoneke kuti zvirambe zvichingoitika kwenguva refu, because navo mashavi ako anenge ava kuda kurwidzana neni. Izvo zvinozokonzeresa kuti unge uchizodzipwa nezvinhu zvangu. Kazhinji vanhu ava vandinenge ndaitira mhiko idzodzo dzekudya sikarudzi dzavo, ndinozowanzo kuzoona nekuverenga nekutarisa kuti vanozofa after 4 years. Munhu wandinenge ndadya vhudzi rekusikarudzi kwake anobva azofa. Ndiwo secret yangu mukoma. Kana mukaposta ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Yo, zvakangoma hazvo vedu we. Ndakavabvunza kuti asi wai muchiita zvinhu zvakadaro zvikanzi ndokuti vange vachipfidza. Yo, ya pakaipa. Sure, zvakangoma hazvo vedu we. Kuseva sadza. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndine ndakatogara paya ndichitoseva sadza. Yeah. Hei, zvakangoma hazvo veduwe. Kunzoku kune vanhu vane zvivindi. Ya, mari iyi, mari yakaoma, mari ine zvivi. Rekedzaite vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinotya kana kukuudzai zvakawanda zvimwe kuda. Maybe pane umwe munhu wekuziva anokwanisa kuzongonyumwa kuti ndini. Ndakupai confession iyi ndikazodzingwa basa. Saka pamba pandinoshanda tinoona imwe nyoka. But nyaya iripo ndeyekuti madam boss vangu havadi kuti nyoka iyoyo inge ichizourayiwa. Saka garden boy wepamba ipapa pandinoshanda, mushure mekunge vabva mukunditorawo kumusha kwedu ndekwamurewa tikauya kunoku kuHarare kwandava kushanda ndiri, akabva andiudza kuti panapa pane imwe nyoka. Tainge takatogara zvedu palone, akanditi pane imwe nyoka iyo inogara mumuti umo. Nyoka iyo nyange ukaiona hautendedzwe kuti unge uchiuraya kana kuitema nematombo. Ndobva ndati aiyo unopenga chete. So mukomana achine kufamba kwenguva, one day akatoti atori busy zvake achitokata lawn, ndakangonzwa mushini wati zim, akabva auya akabva andidaidza, but akandidaidza zvezvo zvechizevezeve because vainge varipo. Ndokubva ndabuda panze, mukoma akabva ati uya ndikurakidza nyoka iyayo. Mukomana acho ndakaiona nyoka iyi yainge yakazvimoneredza pane chimwe chigarden chair. Ndakati ndichiitarisa nyoka iyayo hana yangu yakarova mukoma because ine macolors emuwando. Takati takamira paya takazongonzwa madam boss vava kurova maoko vachiti munopenga here imimi, muri kuitei? And she was so abusive and insulting me. Ndikabva ndati onai nyoka iyo mama. Mukoma vakandisikiza nembama vakati, onai nyoka iyo mama, ndiri mama vako iwewe, go back inside and do your work. Vakabva vazosara vachinetsana nemukomana uyu wandichangoti Tawanda, who is working in the garden. So I thought kuti maybe sezvo dainge ndiine basa rainge rakawanda because painge paine vaenzi vainge vachifanira kuti vange vachiuya kubva kuZambia. Mukoma pamba panogara pachingoya vanhu, vamwe vanongonzi vari kubva kuNigeria, Zambia, vamwe ndo vanonzi even from Ghana. Saka zvinhu zvacho zvimwe zvinoitika mukoma ininika zvava kundityisa. Mari hangu ndinopiwawo pay etungoriwo bho, but zvimwe zvacho zvava kuitika inini am no longer comfortable kuramba ndichivashandira. But pekutangira ndipo pandisitomborina. One day vakazoti taiona futi nyoka iyi, vakabva vati nyoka iyoyo handidi kuti inge ichizourawa because inotibetsera makonzo nei. You people do not understand because you are not that educated kuti munge muchiziva kuti chii chinonzi a proper food chain. Ndakakurirawo kumareserva but handisati ndakamboona nyoka ine mixed colors. Nyoka iyoyo mukoma inofutisa pahuro kudai kuita kunge cobra, but I've never seen cobra yakaita saizvozvo. Plus zvekuzonzi food chain, isuwo takatoenda kuchikoro kunyange takafoira, but food chain yacho ndatadza kuinzwisa ini kuti unogara nechikara chakadaro pamba usingatombofundiki kuti ko chikapinda mumba chikandiurayira vana vangu. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Ina ndionese kunge panomboda science dzekunzi food chain kana dziri geography or whatever biology. Chokwadi ndechekungoti madam boss ava nemurume wavo vakaromba. Hakuna zvinhu zvakadaro kunzi food chain. Ungazoda kuchiita food chain pamba pako nenyoka kuika kuruma nai vedare munozvionawo sei? Let us try to speak with her in the comment section.